Muri Zimbabwe togashira mchirongwa chenyu chama secret nama confessions tadzoka zvekare zita ndini wenyu Tete Glory. I hope you are having a wonderful Friday. Muzora nhasi nyaya dzatinadzo ndedze mushonga dzoka saka regai titange nenyaya iyi ndiye mushonga zvakare. Alright, regai tiwe zvairi ndandati kuda titange nedziri dzemushonga but ndikutoona pakai Mozambique. Vatete, please hide my IDs. Zita rangu ndichazviti Chengeto. Yangu yakamira yakadai mushure mekunge ina farai taita wedding of the year. Upenyu wainakidza zvokuti ini nemurume wangu takawirana kuti taimbozosasana for 2 years tisati hedu tatanga kuronga mhuri. Murume wangu akati iye aida kunyatsoenjoya muviri wangu tisati ndava nemwana semunhu wakatora ndiri mhandara. Ino handina kuita dambudziko nazvo hangu. Ndakatofarawo nekuti I was not ready to have fallen heroes kana kuti mikaka yakadhamba nekuyamwiswa. Ndaida kunyatsoita zvidavado zvose kumurume wangu plus taura chokwadi patience nevana hangu ndakanga ndisina. After 4 years tichitamba chigame chaRomeo naJuliet pakatanga kuita runyerekupe rokuti vamwene nedzimwe hama dzokumusha dzakanga dzava kuti ndiri ngomwa isingasvari. Mashoko aya akatanga kundishungurudza zvekuti ndakasvika pakutaurira murume wangu kuti tadii tachitanga kuita vana nekuti I couldn't stand his family insults. Faraya hana kumbokupokana nazvo. Tete takawirana kwakutanga kuzama asi chakabuda hapana. Takazama Tete zvegore rose asi nyoka yangu yairamba kutambira mwana. Panguva yese iyi murume wangu was very patient and supportive. Aingondiudza kuti God's time is the best. Ndakaenda kuna vatete Doreen, hanzvadzi yababa vangu, ndikavatsanangura dambudziko rangu. Vatete Doreen havana kumbondinyenyeredza, vakanditaurira ivo kuti vaiva nenyangakadzi yavaiziva yaigona zvekuuchika nekusuka zvibereko. Vakandiudza ivo vakati n'anga iyi yaibatsira vanhu vazhinji vainetseka nenhau yembereko uye taifanira kuendako kuMoza mbiki. Panguva iyi I was desperate enough to believe anything. Ndaive ndava kutyira imba yangu Tete. Zvisinei takaenda kuMoza kuchimoyo asi nzvimbo yaigara n'anga iyi yaiva kure netauni. Patakasvika pamusha pambuya ava ndakava nokutya kukuru Tete nekuti musha wacho pachawo waityisa. Wakanga wakavakirwa muninga megomo waingoona nechichapwititi chehutsi kuti panogara vanhu apo. N'angakadzi yakanditi chibereko changu chaive chakavharika ende ndaiva nemhepo huru yekumusha kwangu yainditevera uye yaifanirwa kutaramutswa. She prepared a ceremony that lasted almost the entire night. Pakanga paine macandles, mishonga yechivanhu, mvura, makwati nemadehenya akasiyana-siyana aisanganisira misoro yevanhu nemhuka. Ambuya ava vakaburitsa kadombo kaiva kadiki kebhuruu kaipenya saizi yemhonzi yebhinzi aya avanoti Mable stones anobva mugungwa. Vakandipa. Ndakabvunza kuti ndaifanira kuita sei nako. Vakandiudza kuti ndaifanira kumedza neguchu ravakanga vagadzira vachishandisa makwati. Tete vangu ndivo vakanyanya kundikurudzira vakati shinga mwana wehanzvadzi yangu, I'm here for you. Vakandiudza kuti kadombo aka ndiko kaizonovhura chibereko. Zvisinei ndakamedza kadombo kaya zvese neguchu racho. I remember feeling it scrape my throat as it went down. Panguva iyi hapana chandakanzwa asi within 10 minutes ndakanga ndava kuzvonyongoka nemudumbu. Ndakatanga kudikitira. N'anga yakandiudza kuti ndisatya uye zvandainzwa was a sign that the cleansing was working. Hama yangu ndakarutsa zvekurutsa zviya. Ndaiti uku ndichirutsa uko ndichipanza manyoka chaiwo kusvikira ndakudzwa kuti handichagoni. Mangwana acho I could barely stand. Eventually Tete vangu ndopa vakapepuka vaona kuti ndavakufa kwakundimhanyisa kuchipatara. Yakaita bata wabata vanachiremba pawakaona kuti I had severe abdominal pains and signs of gastrointestinal injury. Vakandibvunza kuti hapana here chandainge ndanwa. Kutaura chokwadi ndakanyara kutaura. Ndakangovatsanangura kuti ndakanga ndanwa mushonga wechibhoyi. Ndakarwara kwe1 week rese. Hama dzangu all this time I was admitted in hospital kuMoza. Murume ndakanga ndamunyepera kuti ndaive kwaTete Doreen uye taimbokwira gomo nenhau yembereko. After a week ndakadzokera kumba. Ndakanga ndakunzwa zviri nani uye ndaifungidzira kuti ndava right but my body was no longer the same. My periods angu became irregular. Ndaiti kana ndava kutevera ndaibleeda kunge munhu ari kubva nhumbu. Dzimwe nguva ndakanga ndava kusatotevera zvachose. I started experiencing a terrible pelvic pain. After gore ndakaenda kunoita mafertility test nemurume. Ndopandakaona kuti handina kungwara. Doctor vakandiudza kuti there was a significant damage zvekuti zvekufungidzira kuzobata mwana muupenyu hwangu raitova drama. Ndakapererwa Tete mazvenzo. Ndakademba nechandakaendera kun'anga yekuMoza. Murume akandiudza point blank kuti aisakwanisa kugara nengomwa zveupenyu hwese. Ndakaitwa chiseko chenyika nehama dzemurume. Ndakarambwa kunge benzi. Sina nguva murume wangu akaroora mumwe mukadzi.
vakazvara matwins mukomana nemusikana waingoona nemapost kufacebook, beautiful baby shower, pink and blue, decorations, mapicture avo as an expecting happy couple. Unobitirirwa neshungu wani. Ndakabatikana zvangu asi chekuita pakanga pasina. I lost my health, I lost my marriage. I'm a broken, bitter woman. Tete vaya vachambobatika here vanotondiseka nevana vavo kuti handina chibereko plus ndakarambwa nemurume. I've learned my lesson the hard way. Ene nguva yemacorrections hapachina. Today I know that desperation can make you put your life into the hands of people who don't care whether you survive the consequences. Ndiyo nyaya yangu Tete Glory. Right, let me text here and respond. This is an emotional story. Most people, ndaona vakadzi vakaenda chiti ina ndina mbereko vedu ndoda kunobatsirwa, ndoda kunouchikwa, ndoda veduwe ndati ngatiregei. I think in the previous video ndakataura kuti there are certain things ungoitwa naMwari, then there are certain things that you are supposed to do as human beings. Anditi pane zvinhu zvinonzi izvi ndezvaMwari, basa raMwari. Remember kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Pane madzimai akawanda panapa anogara achiuya achiti ndakazodai ndikadai. I think we all know nyaya yamama iya yakandibata. Yamama vakanga vatambura nembereko up to now havana mwana. Anditika but vakabva vaenda kutembisa uko vakapinzwa maoko mukati, munhu achicheka nyama dzaaisangana nadzo imomo, munhu achicheka chikaita chiguchwa kaya anorasa mvura vakableeda kunge vachafa. Why? Because ndikudzoka pakupoint yekuti I'm talking to all women vane vachitoda kuuchikwa, toda kudii. Veduwe, ngatizviregei maoko aMwari. Ndinoziva kuti nyika inotiseka, ndinoziva kuti macomments chaiwo chingosvika kwachonzi kwamusati mane mwana nanhasi. I know all those things. Mamwe wacho namacomments they are not even meant to hate you, but because chinhu chawakasenga mumwoyo mako zvinhu zvinokurwadza. Saka nhasi ndati kumadzimai, ichi ngachive chidzidzo kumadzimai ese anozama kuda speed up process yekuconceive. This is a God given gift. Let's wait upon the Lord. Anditi ndinoda kuudza izvozvo, ngatimirei pana Jehovah. Ngamire kuti kwi womirira pana Jehovah chero ukasekwa umbofi. Ivo vaya vane vachikuseka ivaya, so like they are happily married. Vane vachitoabviswa nevarume vavo chero vana vavo vakawanda. Ini ndine vana 3. I think ndiye ndoitaura naye. Okay, totaura kuti vasikana nyaya yekuti havana ika inorwadza because unenge wakasengawo. Isusu tine vana tine machallenges edu. Dzivongo totodei ndakazisa kana ndisina kuita 4, ndakaita 3, kana ndakaita 2, kana ndakaita 1. Kahle ini yatofanira kugumira pamwana 1. Because kana vawanda mama unotonge kuti yadambuka vachikuvhiringidza vana ava. Handiti saka I'm just saying kuti tose tine machallenges. Saka nyaya yekuti tisekane isu semaZimbabwean tine tsika yekuda kuseka zvine zvichirwadza munhu, tine tsika yekuda kudzikisirana. Right, regai ndidzoke ndisati tapinda munyaya inotevera, regai ndidzoke panyaya yaBlessing. I remember Blessing akanditi mama, thank you so much for loving me. Anditi mwana ane albinism. This is kungoti haana melanin but he's just a human being. Akati nini hangu mukomana ane albinism, your love yakandi aiti thank you for loving me and for supporting me. Vanhu vose pachano pano vanosupporta Blessing. Thank you. Because aiti makandiratidza kuti ndiri munhu ndine value. Why? Because isu semaZimbabwean, and I'm glad kuti vanhu vanonyanya kuona vanhu vari kuZimbabwe. Isu semaZimbabwean, especially ari muZimbabwe, tine kamwe kakuda kutarisira vamwe vanhu vari different from us pasi, kusema kuti mwana ane albinism, kusema kuti munhu ingomwa, kusema kuti munhu ibofu. Muri kuzviona? Hatina rudo. Mwari ngaatidzidzisei kuva nerudo. This other day takaenda kuDragon City nevana. I don't know kuti taenda kunoite, but we found ourselves in Dragon City. I don't remember ndaenda kunoite, but I don't usually go with the kids. Tasvika vana vangu vanorarama life yekungoti kuenda kuchikoro kudzoka kumba, kana kuti kuenda kuZimbabwe, you know, izvozvo yekuti vane vachingori parents, they've never been out there to see the real life. Saka tasvika kuDragon City tiri kudya paya. Vapasvika umwe mwana size yemwana wangu second born. Ari kufamba nababa vake ibofu. Saka afamba nekapu achikumbira. I think kwamuri vanhu vakuru it's normal ibofu. Mwana wangu saka mwana akasvika tokumbira rubatsiro. Ndofunga ndine 10 kana 20 rand, ndo mandaisa 20 rand yaye. Ndobva adarika. Taidya sadza riri kuDragon City rinonaka. Mwana wangu akachema. She cried. Mukuzozvantaura. Imagine kuti imi vanhu vakuru mukaona munhu bofu munosemesewa, mukaona munhu ane albinism munosemesewa. She cried zviya zvekuti akati zveshungu. Ndikati chii? Akati saka anofamba nababa vake achikumbira havana kokugara. Why? What is happening? She was touched. Ndikati ora chinyarara mimi, chinyarara. Aiwa
kunyarara kwakaramba ndikati alright shega ndivape mari ufare ndobva ndamudana ndikati ndipe namba ndikutumire e-wallet ndopa ndakavatumira 200 rand ndikati 250 ndikati chindemu unonotora pa e-wallet handiti motorera dedi mopa dedi ndokuti mwana wangu aite calm down. Saka I'm saying kuvanhu vari normal chayo chayo vanhu vari normal masituation ekuti munhu ana mwana munhu akachirema munhu ibofu munhu ane albinism hazvisi zvinhu zvinosekesa zvinhu zvinorwadza kuvanhu vari normal but even because muri bitter you are bitter people unosemesewa nevanhu vakadaro muri vanhu vakaita sei you use that against them ndosaka usingazvari ndosaka mai vako akafa mwari ngaatibatsire ivai vanhu vane unhu vanhu vanonzwa tsitsi handiti. Alright, ngaitipinde munyaya inotevera. Hi Auntie Glow, I'm a woman aged 27. Please hide my ID. Ndinogara kuCape Town. I was raised by a single mom. Growing up, life yangu iri average. Baba wangu wakandisiya ndine makore 7 kumbare and I lived with my grandparents from my father's side. My father's family came from Mozambique. Saka mai nababa wangu wakaseparata. Then baba wangu ndo vaenda ku South Africa. By the way, I was named after my aunt who died. My mom then later took me from my grandmother. 2 years later, grandma was known by the whole family as a sangoma. She used to feed me different sorts of herbs, traditional medicine. When I was a child, I didn't notice much. Fast forward, it all started with my mother's sister. Mumba, mababa, 6, 4 girls and 2 boys. I'm the oldest. Tete kukudza ichokwadi. My youngest sisters and brothers vakatanga kutora zvinodhaka. Ndaimbovatsiura sasesivaombe but now mai vangu vakazvidistansa from my father's family sezvo gogo vainge vachibata mishonga. Later gogo visited South Africa vakandidana mubedroom avo vakati vakambozama kusiya zveusangoma but shouldn't because midzimu yavo yakavarwisa. Gogo vakanditi pane aizofanira kupiwa calling iyi kana kuti chipo ichi. Tete semunhu akakura achitya Mwari, everything then changed. Fast forward, I used to finish 5 liters wine ndega and only left feeling tipsy. Ndaisanzwa kuti yaindia nekupi until my friend ati imbofamba ubatsirwe. Ndakafamba ndikaudzwa kunzi ndimwe ndega ndosaka ndichimwa doro rakawanda ndisingadhakwe. Now the problem is I drink and I smoke cigarettes. I crave for it. I don't know where that craving comes from, but the drinking is something I want to stop. Please help me and help the other anonymous addicts who might be trying to stop. Your prayers will be heard. Ndoda kungosiya Tete. Some might say I need rehabilitation, but I think it's spiritual. Rega ndipindure. ID ndamuudza, ID ari kukumbira mina mato. Ende ndamuudza kuti ndokumbirawo kuti ujoine prayer group ne Wednesday. Tichakomtinya ne Zoom prayer session yatinoita. Vanhu vazhinji vari kuuya vachinamatirwa. Ende Mwari vachipindura mina mato yavo. I don't want to lie. Pane matestimony akawanda ari kubva ku prayer group uko. Ndoziva kuti this might seem kunge something nothing. But ari kutoti handisi kuda ungamwe 5 liters edoro usingadhakwi chiichochi unenge waita kunge wakadogagwa nemweya tsvina. Haidi ndazviwa zvamataura ndiri kungokurudzirai kuti nothing is impossible with God. Last week pane munhu akapa testimony akati what God cannot do does not exist. Chirungu ichi mazviwa kwai chinhu chisingagonekwi naMwari hachiexist. Hapana Mwari chaasingagoni kugadzirisa. Handitika. Alright. Makasimbere vatete nemivedare ini ndiri mukadzi ane makore 49 nokuberekwa uye ndigere zvangu muguta reHarare nemhuri yangu. Ndine nyaya hombe iri kundishaisa hope zuva nezuva. Ndakandobata mushonga wakaipisisa kuZambia ndichida kusimbisawo bhizinesi rangu remauniform mumusika wembare. Zvino ndava kutanda botso masikati machena. Regai ndikutsanangurei kuti zvakafamba sei. Mushure mekunge ndaroorwa nemurume wangu upenyu hwaitoendeka mune zvakanaka. Mwari vakatiropafadza ini nemurume wangu nevana vedu 3 vakomana ne1 musikana. Upenyu hwaendeka until one day murume andivigira mwana wehanzvadzi yake iyo yakanga yamitiswa kuti ndigare naye. To be honest handina kufara nazvo nokuti hanzvadzi yemurume iyi yaindishungurudza navamwene vangu pavaive vapenyu. Ndakabvunza murume kuti sezvo vamwene vaigara nemwana uyu vakashaya akadii kunosiya mwana uyu kwaTete kuti vagare nemwana wavo. Akangondiudza rafu akati mwana uyu mwana wehanzvadzi yangu nokudaro ndoita zvandinoda uye handitongwi nemukadzi. Mashoko aya haana kundifadza nokuti kutaura chokwadi Tete ava vaiganza uye vakanga vasina mumukana wavo. Ipapo ndipo pandakatanga kugara ndiri kumasowe nekung'anga ndichitsvaka mushonga wekudyisa murume. Asi Tete chandisina kuziva ndechekuti kune mamwe madzinza asingadyisiwe mushonga. Instead yekuti murume apinde
mumuforo nemushonga aitorutsa ende ndipo paakatanga kunyatsokurura nevakadzi. Dzima ratova nemwe mukadzi nevana kunze kwomusha. Kubva zvamitisa murume wangu mumwe mukadzi, vana akanga asachachengete, kumba aiuya pano neapo. Apa muzukuru wake ndini futi ndaichengeta. Dzima randati enough is enough. Ndaifanira kuita plan kuti mhuri yangu isafa nenzara. Ndakabvunzawo mabhururu angu aita zvekutengesa mauniform mumbare kuti vaizvifambisa sei. Bhururu wangu akanditi aizondibatsira kutsvaga changuwo chimusika chokurenda. Hazvina kunditorera nguva kuti ndiwane nzvimbo yangu yokutengesera pamusika iyi. Iri opposite Agri Foods. Ndakahodha mauniform angu mune zvakanaka, asi handisina kuziva ndechekuti kana dziri nhau dzekutengesa idzi haungotengesi nje, unotofanira kunge uine zvimuteuro zvekupota uchisasa pamusika wako kuitira kukwesva makastoma. Semunhu aiva akajaira kupinda mumaprofita hazvina kumbonenetsa. Ndakatanga kufamba ndichipiwa minamato. Zvaingoti zvikafamba nhasi mangwana hapana chaibuda kusvika ndazobvunzawo bhururu wangu kuti aimbozvifambisa sei. Nekuti competition yacho dzimwe nguva waigona kungofambira kuzotengesa marebhasi chaiwo oshaya kana lunch. Asavira vana kumbononoka neinformation vakati ivo vaizoenda neni kwasekuru vaikuzambia. Mai marumani vakandiudzayo kuti sekuru ava vaipedza masports uye ndivo vaive solution kumatambudziko angu, kusanganisira murume ainge auya nemadrezi. Ndaizomusota mushina wake zvekuti waisazofa wakashanda kunze kwemubedroom medu. Takaronga rwendo rwedu rwekuenda kuZambia. Sawira aingondisimbisa kuti zvinhu zvangu zvaizochinja nekukasika. Ndaifanirwa kungonoteedzera zvose zvandaizoudzwa nagodobori chete. Takasvikotambirwa zvakanaka. Ndakatoshamisika kuwana mamwe madzimai ataishandidzana nawo akazara kungangai. Eya saka ndini ndoga ndaive ndakanonokera tsoro iyi. Ndakazvibvunza hangu nechemwoyo. Yakasvika nguva yangu yokuonekwa nesekuru. Ndichingonogara pasi, sekuru vakatanga kunhonga tsono pamusoro peupenyu hwangu. Tete, mukati pane chakasara here? Sekuru vakandiudza kuti hapana, hapo muripo wavaida. Asi ndaizongovatenda kana zvinhu zvangu zvichinge zvaita, nokuti vakanga vazvionawo havo kuti mari yacho ndainge ndisina. Vakandipa kamudzi kavakati ndaifanira kuzogarisa muchikwama uye nekamunhenga kechiuta. Vakati murume wangu aiva arura nechihure. Sekuru vakandipa powder yavakandipa vakati iyi ndaifanira kuzoisanganisa nedischarge yangu iya yaiuya before mazuva angu ekutevera. Izvozvo zvega here? Ndakava nomufaro nchiti at least ndaiva ndapiwa mishonga isingafemi kana kutyisa sana nyoka. Ndaingoti mushonga welucky bedzi. Chandisina kuziva ndechekuti ndainge ndapiwa urombwa umbishi waizondishungurudza muzuva ranhasi. Ndakarongedza mishonga yangu ndikatenda hangu ndokuenda. Ndakasvikoenda kumusika wangu as usual. Handinambobvira ndaona shuro rakadaro. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba like nobody's business. Within 3 months ndakanga ndatiwa nemisika mitatu. Ndaitengesa zvekuti mabhururu angu akatosvika pakundiitira godo. Ndakaronga rwendo rwokudzokera kuZambia kunotenda sekuru. Ndakasvikonovatenda ndikavapa mari yekundibatsira kwavakanga vaita. Ndakavavambisa kuti ndaizopota ndichidzoka, asi ndisati ndabva sekuru vakandipa chimwe chimukuyu chebeti. Vakati ndaifanirwa kunocherera pamisika yangu yose. Vakandiudza futi kuti wese aizouya kuzohodha masquiniform kwandiri aizoramba achidzoka nekuti ndio mashandiro anoita mushonga uyu. Misika yangu yakatanga kukura tete. Ndavhurawo shop kuJumbu nemishini yekusona mauniform. Ndakaisa vakomana nevasikana vanosona. Ukuwo murume ndakamubika nemushonga chava chinamira chaicho. Kutaura chokwadi umwe musi ndakati ndichitora mari muchikwama ndinzwe kutonhorera. Kwakubata kuti ndione kuti chii. Pandakanodai ndakarohwa nehana ndichiburitsa kanyoka kane musoro iya yavanoti sikukuviri. Mudzi uya wakachinja kuita sikukuviri. Ndakairasira kwava kuzama kupisa nyoka iya, asi ndakagona hapana nekuti nyoka iya yakungogara ichionekwa pamusika wangu. Vanhu vakutiza vachinditi ndakarohwa. Pandakadzokera kwasekuru kunovatsanangurira nyaya iyi, sekuru vakangoti hapana zvavaikwanisa kuita. Ndakanga ndatyora miko. Apa munhenga uya wandaipfeka musoro wangu wadisappear. Zvino ndiri kutamba nhuva kunge mwana achangozvarwa. Kuedza kurizina nasekuru vakangondiudza point blank kuti ndaifanirwa kupa human sacrifice. Zvino dambudziko rava pakuti ndaida kusacrifice muzukuru uya mwana waTete, asi midzimu yake yakasimba. Sekuru vakatondiudza kuti pari kuda one of my kids. Asi I can't lose my kids nekuda kweurombo. Ukuwo murume chava chituta. Hazvichanakidzi vedu ndoita sei. Right. Upenyu hwakaoma zvomene. Ndo zvandingangotaura upenyu hwakaoma. Did you notice one thing, like when you are reading this, pane zvakawanda zvandinonotisa papacho ndozvikangamwa. But ndanotisa chimwe chinhu chekuti pane zvakafanana nekutenga mota nechikwereti. Zvakafanana nekutenga
chinhu nechikwereti, mota kana kuti imba nechikwereti. Handiti matinge imba nechikwereti, pane rinonzi imba iyi iri kuita 2 million rands, handiti ngatishandise marands, imba iri kuita 2 million rands, iwe ngofunga kuti hai 2 million. Handiti asi uchazoona kuti uchipedza kubvisa 2 million pane zvaisina kutaurwa zvazvo panga achadvertise kai 2 million, pane matransfer cost emalawyer 300,000 tatova 2.3. Utozoona kuti pane maretsi nechichi zveboard corporate zvezvakadai zvikazodai mari yangaiwanika. So I'm saying zvinhu zvinongoaccumulate hazvina kunyogwa in black and white, but pane tuma extra cost tunongouya. Vang'anga vakati ichi chimukuru ichapuwa ninini chimukuru chiya chachinja chavanyoka kwa vakachikura miko ipi. Pane vamwe vanotaura kuti we are not supposed to do A, B, C, D, but still unozoona kuti unozoonza waifanira kumuka uchikwenya nzeve every day, hauna kwa muna kundiudza waifanira kuzvifunga kwakare kwasatani kana kuchiri satani mureve nhema ndizvo zvinenge zvitaurwa right. Gaitipinde munyaya inotevera. Makasimbere vatete, zvakaitika ndezvekuti taitovawo vana muzvina business, tine shop yaitengesa magroceries muchegutu, asi kuva neshop uku hazvirevi kuti zvinhu zvedu zvaitengwa zvese. In fact nguva zhinji taiswera takatogara tichitamba draft. Vatete zvairwadza pashop apa ndezvekuti tainge takaisa malife savings edu imomo, saka failure was not an option. Vanhu vangoti kudii, shop iyi yaiva retirement plan yedu ine murume wangu baba Mole, uye kuti vana vagokwanisa kupedza chikoro nemari yatainge taisa pashop. Asi zvatainge taronga nezvaiva paground zvaiva zvinhu zviviri zvaitopesana chaizvo. Mugona vaiva nemashop akatikomberedza vaiita mari. Takaita different strategies dzekuattracta macustomer, asi zvairamba. Takambozama kuita mapromotion vatete, pamwe chidonedza mutengo wezvataitengesa, asi zvese zvakakona ng'anga murapwa achida. Takazama zvese zvikaramba. Kusatenga kwestaff yaiva mushopu zvaita senge zvine mweya yetsvina mukati. Baba vaMoli neni takazodecida kufamba kuti tinzwe kuti chii chaita kuti shop yedu isafamba zvakanaka. Vatete kung'anga kuya takanoudzwa kuti pane vavengi vainge vakamira mberi kwedu vasingadi kutiona tichibudirira. Ng'anga yakatora matombo maviri akaita matema ikati anovata mumukaka kwemazuva angasvika 3. Kana mazuva 3 apfuura totora mukaka tonwaya mushopu, iwo matombo acho totora tonomaisa pasi pemetress yatinorarira tosiya zvakadaro. Matombo epasi pembedha ainzi ndeyekudzinga mhepo dzisingadi chakanaka, uye mukaka watainge tamwaya mushopu zvose nepanze peshopu waivewo kudzinga mweya yetsvina isingadi chakanaka, kudzinga mweya yemadzinza isingadi kuti vanhu vabudirire. 2 years zvichifaya zvekuti takatomaneja kuvhurawo mamwe mashopu akatoti one day. Asi chandakagodza pasi pezuva ndechekuti Satani hana frame yaanokupa. Kana akatokupa something anotodawo something in return. Umwe musi mumba takangomuka mune 2 vanhu tudiki turi mumba twakapfupika kunge chidhori, paive nechirume uye nechikadzi. Chatainge tisina kuzwa ndechekuti chataifunga kuti matombo matema zvaitova zvinhu zvatainge tapiwa, uye zvaizokonzeresa havoku mukati meupenyu hwenyu, ini nevana vangu pamwe nemhuri yangu tose. Vatete, mari yataichema tavanayo asi yakauya ite cost. Tinoshandiswa nezvinhu izvi. Chinhu chachishari kuti uri mwana here kana kuti uri munhu mukuru, tose tiri kushandiswa nezvikwambo. Kana chiri chikwambo chechikadzi chikabva kuna baba choenda kumwanakomana, chechirume chikabva kwandiri choenda kumwanasikana. Mukubatikana zvakanyanya nokuti patakabata zvinhu izvi dhiri racho raisainvolva vana. Moli akazama kuita suicide akazomukira kuchipatara. Vana vangu vanondivenga, ndinodemba kuti nhamo yaitova nani than kushandiswa kwatiri kuita. Kung'anga takadzokera zvikanzi ndiwo mashandiro anoita zvikwambo. Zvikamushandira zvinozodawo kutendwa in return. Dai ndakaziva kuti asi matombo ari normal, tingadai tisina kumbopinda nebhisi yatiri iyi. Handimazvivira kwaizvoni hapana free meal waSatani, akula free meal. Yonke into yaikoka, you pay for everything. Alright, pane the last story. Do I have a story? Alright, pane, let me see, pane zvandakatumira kubva kuTikTok, zvimemessages dzawandisa manje. Please hide my ID. Ndimsikana 22 ndakatizira last year April ndisina nhumbu, and now mbereko yakuramba. Asi husband is saying it's okay, but I know deep down it's not okay. I need help. Kune vanogona kundibatsirawo. I forgot ku period handisi kutevera. Handiri kuzviona kuti
problem ende yokutoda masaramusi, because you are not, this is a sign that you personally are not doing very well. Maybe my hormones kauti chi atisika gynecologist asu itori sign, itori symptom ekuti you are not okay because ausikuenda ma periods. Saka kana usingaini ma periods apana masaramusi angamboitika kuti mwana wangu mukavapo. Panofanira kuti pange pane zai rika fertilizwa mwana ozvakwa. Tofanira kuziva science iyaya. Pachaidzi integrated science kwai O level at least ne science. Tinotaidzi kuti tizvo zvavaida kuti tizive. Kuti zai rinorelisiwa rofamba rasvika pamusoro apa day number 15 ovulation sperm rouya robva radi robva rapinda sperm ropinda zvemuzai potanga kuita fertilization zvichienda zvakadaro. Saka it's very important for us kuti tidzidze integrated science. Hallelujah, amen. Nekuti hatizomboindi kunokweshewa mukati mezvibereko iwe uchiziva kuti hausi kuovulate, hausi kuproducer zai racho. Enda kwagynecologist, hapana masaramusi anodiwa apa. Gynecologist kauti kwana doctor chaiko ndinonzani general doctor unonzi whatever enda kuna doctor. What's the name of that doctor? General doctor unonzi alright, ngatipinde munotevera. Makasimba here ndiri HIV positive but nyaya yanetsa ndeye kuti kuma public clinic kwakunetsa kuenda haunobatsiri, so ndokumbirawo kumubvunza kuti kuma private hospital vanodei kuti vakubatsire. Ende also ndambonzwa vamwe vachiti vanotenga mapharmacy vanofambisa sei if kana paine anoziva ine information please help, thank you, notify me when you post. Ndosingwa vamwe vachiti kwai unoenda ende munopiwa file rako katora picture file rako kuhospital kwacho nekoko woenda kupharmacy. Anditi ndozvandinongofunga. I don't know vacho vari kuzviita, please siyai comment section story, then we'll be good to go. Ndokukhonqoselai ndichakudzisa chindevele bijana imi vanogara kuGwarara Muzivi. Ndokukhonqoselai kukhonqosela kuti ndiri guys, there are certain words dzasingiko kuchishona. Ndiri kukukurudzirai, ndikakunyengerirai kuti musarega zvekutumira maaudio. Anditika maximum ngatingoti kana wanyatsounzwa wanyatsopucha chaiko unowaita 30 minutes but tell ma 20-25 zvitaipike zvimwe zvinosvika pakugwadza uchipoza uchiterera uchipoza uchiterera. Munongofunga kuti haije munhu anongosvika utoti ta utoverenga. No, it takes time. 20 minutes musarega. Chasiya number apa vazhinji veni mwe muchingoti tisikuona number ndichadzisiya pascreen apa. Anditika mudzione mutumire. Pane mwana anobvunza kuti hello, is this Glory, ndakupai number ndiyoyo number yangu ndini, hapana umwe mazvova musambohla ndini, right. Rega tipinde munyaya yekutipedzisira. Vari kuti kwai pane zvakaitika kuchibharo. Ndainge ndapinda mumujolo munyowani, tainge tava newiki 2 tichifambidzana. Munhu uyu ndichamuti Towers aiva driver cross border trading. Akanditi memo chibopinda mutown ndoda kukuona nekukuspoila mbichana. Mukutaura kwandaimbe ndaita naTowers ndainge ndamubudira pachena kuti inini handingoti ndichipinda mumujolo munyowani kutobva tatanga kutodonzerana machira. Zvikanzi handiti izvozvo neniwo ndoda kudiwawo, ndizvo zvandinokoshesa. Vatete semunhu andainge ndichivimba naye ndakapinda mutown tikanodyawo ku a very nice place tichitaura chino nechocho. Towers akandiita kuti ndifile at home ndikarelaxa. Asi pataidya meu iyi Towers aingobaya foni yake. Ndakanzi ndine mufesi wangu wandoda kuona downtown. Ndikati better ndidzokere kumba. Zvikanzi aiwa handetese, it won't take ma minutes. Pane mari yangu yasiya pane imwe lodge inonzi pamaigutu. Takasvika palodge paya zvikanzi ndine mufesi wangu George. Asvika here anga achasiya mari yangu pano. Zvikanzi asati asvika Towers akakumbira kuti tigare pareception vakati aiwa hazviiti kuti pareception vakati aiwa hazviiti kuti mugare pareception nekuti pano palodge panoitwa mabasa erima. Saka makastoma anozonyara kubuda vanenge vachitya kuonekwa. Towers akabva kumbira kuti tigare muroom iri vacant, asi ndiona sekuti pareception vainge vapiwa something. Takatanga takagara. Towers akatanga kundibata. Ndikati aiwa asi izvo zvatainge tainga handiti tainge tamirira mari kuna George. Ndakati afondere George kuti anzwe kuti ainge aripi. Next thing ndaona munhu atondipina dress randainge ndakapfeka ratosimudzwa, munhu ava kutozvifosa pandiri. Ndakazama kupunyuka asi Towers akazvimanikidzira pandiri. Ndakachema asi zvakashaya basa. Korafi yacho kwapedza kwava kundikandira $20 hanzi take tax yoende kumba. Ndakairamba mari iyoyo because ainge andirerutsa kundiita pambi. Ndinonyara kuti nezera rangu ndakabatwa chibharo mulodge. Ndakazonotenga mapiritsi ekudzivirira chirwere. Handina wandakaudza ndimi wekutanga. Zita nesenemu ndinazvo. Asi pane angazvitenda kuti munhu akabatwa chibharo mulodge. Mulodge ndichabvunzwa kuti waitsvakei.
that, you know, I think pane problem ndepekuti kuti iwe uneogara wadozvudza kuti ine handigoni kuripota because of this. Case closed. Because inini ndanditsvake muloji imomo. But handinoziva chero mukadzi nemurume chaivo vakagara vose, murume anonzi abata mukadzi muchibaruka kuti mukadzi the op kana kuti vice versa. Saka there is no way atingati your case is not valid. Handitka akakudlerezera akati handei kuloji. Saka unofanira kungotaura nyako. Maporisa ndo anoita investigation. Basa reme-investigation ndere maporisa harisi renyu. Basa remutongo ndere vemutemo. Imi ngoita yabazva mune madi ingono report zvinenge zvakuira. Musasesa handite. Right. I think we are going to end it here because nyaya dzenyu dzasina kuwanda, but shoma idzodzo dzanga dziri different, like the different stories altogether. Tinokutendai nekutumira nyaya dzenyu kwamaita. Mwari vakuitirai zvakanaka. Musarega kuramba muchisubscribe handitka. So that our channel can grow. Those are kuti most people who watch this channel, 60% hamuna kusubscribe. Guys, let's make the channel grow so that we can reach a wider audience. Uyezve kuti soko redu risvike kwakasiyana siyana, so that we can build a powerful community. One thing that I know is we have managed to build a powerful community, and I'm so glad to be part of this community because the community in Evano, like a community with like-minded people. I don't want to lie. Nasima kusenda ati nchigeza nanjifunga kuti madeze COVID haya. Munu wese ane 50 rand, ane 100 rand, ane 10 pounds, ane 5 pounds, everyone. We held hands together. I've never seen such a powerful community. I know kuti Zimbabwe, even vari kuZimbabwe. Pose patinombota problem tosimbotumirwa mari nevanhu vari kuUK. This time Zimbabwe chaiyo yakaburuka. Ikati bodo. Ndakafonegwa nevamwe vakati ndiri kuchema ndiri mota ndiri kubva kubasa. Vari kuZimbabwe. Vakati ndiri kuchema. Zviri zviri kuitika kuSouth Africa. Zvakaitika kuSouth Africa ka? Zvakasiya chironda. Zvakatigwadza tese. But what I'm saying is we have managed to build a powerful community inonzwira tsitsi. And mostly ndoda kutenda vana baba vari behind the scenes. Ndoziva kuti vana baba vaso vanowanzotaura neni. Asi ndoziva kuti konjinzi mama ningi vatumira mari, asi ndoziva kuti kumba ikoko kuna nababa vanenge vachitosapota vachiti you can do it. Anditi? Satoda kutenda. I know kuti I'm not in touch with most men. Kashoma. Asi ndinokutenda. Anyway, guys, pane channel yangu, ndine imwe channel handiti. Saka channel iyi vanhu vanoda kuifara. Saka kwaitise mavideo ikoko kuti vasaifara. Saka pane vanhu vari kuUK, vanhu vari kuSouth Africa, vanhu vari kuBotswana vasiri kumba. People who want to go back home. Handitika, but vane mafears and what. I think channel iyo ndichangonopostawo zvandinofunga about going back home. Remember ndakataura kuti toda kudzokera kumba and all. But yoda kuti tisadzokere pane zvinenge zvakatibata. Pane mafears, pane chi. Saka ndoda kungoita inonzi homecoming series yekuti tichingoposta nyaya dzedu dzekuenda kuZimbabwe. Tichingotaura, we start this conversation. Inonzi conversation. We start with conversation about conservation. We start this conversation yekuti tichitaura machallenges atosangana nawo kudiaspora. Machallenges atinosangana nawo pakuda kuvaka chaiko kuZimbabwe. Machallenges atosangana nawo pakuda kurelocate. Zvinoita kuti sainda asi tiri kuenda. Aiwa kuenda, we are going home. Paine kamwe kambuka noti we going home at last. Aiwa kumba toenda. When all has been said and done, kumba tiri kuenda. Saka ndichasiya link yechannel iyoyo. Kuti ndichaita video, kandaita video ndobva ndakuti iyi video uyai muone. Titange kutaura nyaya dzo because ndinoona kuti panapa pane vanhu vanoda nyaya dzama-confession chete. Tikati taure zvimwe aiwa havadi izvozvo. Saka I'm inviting a certain type of people who are interested in those things. Kuti sitoda kudzoka kumba. Boza mwari kuZimbabwe vanoti haisiriko. Saka why should you watch that historical? Saka indeye vasiko kuZimbabwe. Handitika. Right. Saka ndichaudza link ndobva ndati guys uyai muone video iya yavapo. Handiti titaure nyaya idzi tione kuti machallenges atosangana nawo ndeapi. What can we do also? Tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Muve neweekend yakanaka. Munhu ngave nechechi anoinda. Mazviwa mazimbo. Indewo kumachechi. Muzvandaura. Indewo kumachechi ndichazokupai reason. Ingoitawo chechi yaunovhakachawo nhasi. Chero kaenda after 2 weeks. Munhu ngaamboitawo chechi. Uve no spiritual relationship naMwari. Tisati tatora mabenefits ekuita chechi. Imboidzidzai kuti haungati January to December wendi kuchechi. Muri vanhu vakaita seiko imi? Vanhu ngavaende kuchechi. Weekend inoi Saturday Sunday indai kumachechi enyu. Handiti? Tokutendai nekuona chirongwa. Kwai vanotaurisa. Sorry zvenyu. Mwari akuitai zvakanaka, ndichadzoka zvakare zuva.